chiro wakaromba sekuru tashu anoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikomuna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura orechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura. Quase hora, seguro. Vai ser como pagando. Vai nani. Vai dizer da kutaura. Tidzimireo maengine emota iyi. Dira maengine. Ananga utano. Dira motokari. Thank you. Right, this is the language ngotaura muzawara nasi. Nasi ndiani zo. Madeta kangano dinesi. 21 June 21 June 2024 kukuni ndizo chikumi tiri pano pa 7 Anderson Meborine muHarare kuZimbabwe ndizo nai ndo pandiri nhasi izvozvo zvandotaura izvi dauti zvitofanira kubuda kuti ndiripo nhasi andezi ndine urombo ndatambira mameseji akawandisa kuWhatsApp kuna vazukuru vangu vari kuUK vari naCanada naAustralia kuti sekuru nhasi vari muUK kunyepa anamboenda kuUK ndiri kuno kuZimbabwe vanhu vava mukaona vabatei vavo ndovana sekuru taswa kuzviti sekuru taswa agadzara zvitupa vabatei ini ndobvuma video call ndotaura ndiri pano kuzvara nhasi ivo vakati video call havabvume ende mukaona muchanga kubhukiswa mari musati maona mari dzongoenda asi tizova zukuru ndiri pa 7 Anderson nhasi 21 chikumi 2024 ndogora chira tiri kuno kuZimbabwe kuno handisi kuUK kana ndakuya kuUK vazukuru munotoona ndina vakomana kumaswinya tiri pa airport tichokwira mundege macho tozati ava izvo takutoya kupi ikoko ungangonzi tauya nekupi taenda nekupi ose vari muUK vafamba nekupi motona tiri pa airport tichopinda so tozati aiwa sekuru bye bye Zimbabwe takuenda kuUK apa hatina kuuya ikoko tiri kuno kuZimbabwe ndiri kutaura sekuru taswa wacho ndiri kuno kuZimbabwe vazukuru vaida kugutsikana fonai ende kana ndakauya kuUK handina imwe WhatsApp andoshandisa rai nangiro ndo rinoshanda paWhatsApp asinoita ndo rinoita 078 ndo namba yangu inoshanda andika saka zvikandeva komara zvimwe tarise kuri pa namba yenyu yeWhatsApp ndaisa zita racho remunhu wacho ari kunzi arotambira mari tarisai pafoni yenyu yeWhatsApp anonzi Tinei ndakutambira mari ndakutumira mari manje muchipinda pagedha pandofunga muna kuiona anonzi Tinei hanzi ndiari paWhatsApp arotova nenhamba yekusouth Africa asi kana vakunzisai mari vari kupiwa adresi yekusouth Africa maionaka yakanzi name Tinei sename Rufuse address 36 Mountain Road Woodstock Cape Town South Africa contact number +27768585756 ndobva paiswa email zvakanzi gombwerenyika@gmail.com
ndopavari kunzisai mari vazukuri papaiye haisi kana adresi yangu handitombozivi madetails ari apa pafoni aya ndikutoshamisikawo ndikutoaona izvozvo handitomboazivi ende ndikadati muise mari handina akaundi yandokupa vazukuru vangu kusouth africa munese akaundi nhamba yangu imuno muzimbabwe saka ndoti zvandataura izvo vazukuru vangu izvozvo muchaona zvichitopinda muchitozvinzwa musabirwa mari nevanhu vaye imimi itai kuti hatinoda kusa mari da kuya pamuri sekuru svikai mubate munhu yemofona nevidhio ko muri papo kana titouruka takutoya kuamerica ikoko ndatenda thank you pane chada kuwedzera robert aiwa ndizvo sekuru ndandida kuti mungotaura kuti adresi iri kushandiswa haisi yenyu handitomboizive handiti kana kato capture ubvo itumira kuti paunodownload ubvo wakanda adresi yacho ndatenda sekuru pakanaka ndatenda thank you